Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Tikaita tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 26 ekuberekwa. Mukoma nashe, ndatamburawo ndambozama kuti ndinge ndichishandisa maremedies akasiyana siyana, but zvekuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana zvaramba. Apa murume wangu mukoma akabva mukundiroora manje zvaizvezvi. Inini naye hatina hedu nguva yakati rebei tatanga kudanana, zvekare tatanga kugara tose. Takangosanganawo, that was last year. Takangoita zvokungosanganawo pasocial media. Mushure mekunge tasangana pasocial media, then ndo patakabva tazoronga zvekuti tisati tatanga kugara tose iye aifanira kuti ange achizondibvisirawo something. Ndo paakabva azouya kuno kusimu, akabva azosiya abvisa vana tsvakirai kuno nezvimwe zvakangosiyana siyana. Ndo patakabva tazotizisana paya, but tainge tatoronga kuti aifanira kuti ange achindiroora first asati azoenda neni kuSouth Africa. Akazoti aenda neni kuSouth Africa ndokubva tambogara kwekanguva kakati rebei mukoma. Pane pamwe pandaitomboti umwe mwedzi ndobva ndatoregedza kugeza, then mwedzi unotevera ndobva ndageza. But pandinenge ndava kugeza ndinonge ndichigeza ndichibuda ropa rinenge rakaita magati ari eblack. Zvadaro mukoma ndo pandakabva ndazotanga kuti murume paanenge asipo ari kubasa, ndobva ndazotangawo kuenda kumaprofita akasiyana siyana. Vamwe ndo vainge vachingondiudza zvinhu zvekunyepa zvekuti ndeka ndaiona kuti munhu uyu kana kuprofita haatombogoni. Kudzamara ndazosanganawo nevamwe madzibaba avo vakaita sekunge vainge vanhonga nyaya yangu, because ivo vakabva vazotaura vachiti vainge vachiona vana vacheche vainge vakaunganidzwa pamberi pangu panguva iyoyo yandainge ndakapfugama ndiri pakrawa ravo. Panguva yacho iyoyo pavakandiudza kuti vainge vachiona vana vakafa vainge vakaunganidzwa pamberi pangu vakaitwa zvitutu. Inini ndakabva ndaramba ndikati hapana kana chandinoziva. So mukoma, kunyange zvangu ndainge ndakaramba panguva yacho iyoyo ndichiti hapana kana chandinoziva, but nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndakati ndava form 4 ndo pandakamitiswa. Asi kunyange zvangu ndakaramba mukoma, asi chokwadi ndechekuti kubva ndichiri kuchikoro ndo pandakatanga kudzidzirawo kuita zvekubvisa pamuviri. Ndakatanga kubatira pamuviri ndichiri form 2. Zvino ndakabva ndatya, because shamwari dzangu dzakabva dzatanga kundiudza kuti kana ukasabvisa nhumbu iyoyo paunozoenda kuleba uchanofa, nekuda kwekuti uchiri mwana mudiki. Hanzi kana uchiri mwana mudiki unokwanisa kufa uchizvara. Saka vakabva vazondichikidzira kusvika ndazobvisa pamuviri. Ende ndichitobvisa pamuviri ndakatoenda neimwe shamwari yangu ndichitoenda kumba kwasisi vake, ndo vakabva vazondibatsira kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo. Ndichibva kumba ndakangoita sekunge ndainge ndichienda kuma extra lessons, ende tainge ende pamba vainge vachinditrasta enough zvekuti kana ndikati ndiri kumboenda kumba kweshamwari yangu, then tobva tazombosvika kuma extra lessons, sometimes pakuzodzoka ndaikwanisa kuzofonera mama kana kuti daddy, ndobva ndavaudza kuti ndiri kurara kumba kweshamwari yangu, and they just used to believe me, nekuda kwekuti inini neshamwari yangu takatongokura tichiita sekunge tainge tiri masisters. Saka musi iwoyo takangobuda as usual tichita kunge vanhu vari kuenda kuma extra lessons kusvika zuva ravira. Ndokubva ndazoudza mama kuti since homework yacho yainge yakawandisa ndainge ndava kutonorara
kumba kweshamwari yangu, ivo vakabva vati alright, it is fine. Havana kana kumbopindwawo nemweya wekuti vange vachizofonera maparents eshamwari yangu. So takabva tazoenda kumba kwasisi veshamwari yangu, uya wekundipfurira kuti bvisa pamuviri. Takazoti tasvika kuya ndo pavakabva vazondipa imwe mishonga yacho yainge ichirwadza kunwa zvikare nekuvava. Ende ndakati ndazonwa mishonga iya handina kana kumbogara kwe more than 1 hour ndokubva ndatanga kutonzwa kutoti mudumbu mangu mainge mava kurwadza, ndichitonzwa kutoti kuzasi kwangu uku kwainge kuine chinhu chainge chichida kubuda. Ivo ndo pavakabva vazoti kana ukangonzwa paine chinhu chinenge chichida kubuda, tora bhaketi iri ugarira pabhaketi iroro. But vakanditi ndinoenda mutoilet, ndobva ndanozviitira zvinhu izvozvo mutoilet. Pandakazonzwa kuti zveshuwa chinhu chiya chainge chava padhuze, ndo pandakabva ndazoenda kutoilet ndikagarira bhaketi riya kusvika chinhu chacho chabuda. Chinhu chacho chakabuda mukoma chainge chisina kana kumbokura, because mimba yacho yainge ichitori diki, yainge isati yava kutombooneka. Saka chakangobuda chakaita kunge bhora, so but bhora rainge riri reropa rakaita zigati. Ndo abortion yangu yekutanga yandakaita iyoyo. Nekuda kwekuti ndainge ndichinzwa pain, ndakarwadziwa usiku hwose. Then mangwana acho makuseni takati tava kuda kudzokera, sisi veshamwari yangu vakabva vati no, uyu haangadzokeri zvaizvezvi, nekuda kwekuti pain yaari kunzwa vanhu vanokwanisa kuzomubvunza kuti chii chiri kuitika kwaari, saka munozodzokera time. Shamwari yangu yakabva yati saka neni ndava kuswera naye pano, because handingamusiyi ari oga pano. Tokubva tazongoswera tiriko kumba kwasisi veshamwari yangu. Rwakazoti usiku hwava kuda kunosvika, ndo pandakabva ndanzwa sekunge ndainge ndava kukwanisa kufamba. Apa pose apo mukoma ndainge ndichingodutira mapiritsi epain aya ekupodza pain. Then pandakanzwa sekunge ndainge ndava nani, ndo patakabva tazotanga kufamba zvedu tichidzokera kumba. Ndakadzokera kumba ndokubva ndatanga kuudza mama kuti ndainge ndisinganzwi zvakanaka, ndikavanyepera kuti ndainge ndichinzwa musoro. Apa vainge vachigara vachiziva kuti ndaitova nedambudziko rekupota ndichitemwa nemusoro. Zvadaro mukoma ndo pandakabva ndazorikavha, but kubva zvandakabvisa pamuviri mukoma ndakabva ndatongoona kuti rainge riri skiri risinganetsi. Kana neni ndainge ndava kutoziva kuti kana ukagara wanwa zvinhu zvinovava like zviya zvinonwiwa nevanorume vachida kusimbisa misana yavo, zvinototi zvinge zvichitoita chete. Saka ndainge ndava kungoti kana ndikangonzwa kuti panapa mimba yabatira, ndobva ndatokasika kunotsvaka maguchu, ndobva ndadutira maguchu aya semaudzirwo acho andainge ndakaitwa nasisi veshamwari yangu kuti inotoda kutokasirirwa nhumbu kana ichiri diki paya, then wobva wanwa zvinoita kuti inge ichibva. Saka ndainge ndava kungorarama upenyu hwekuti kana ndikangoona kutoti handina kuenda kumunguva yangu, ndobva ndatotsvaka maguchu aya ndobva ndanwa. Kana nini ndainge ndava kutonzwa kutoti ndaigara ndiri very fit, sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndaingoti pano nepapo ndatonwa maguchu. Saka I think kuti zvakabva zvazokonzeresa zvekare kuti ndinge ndichizova munhu wekuti ndinofarira bonde stereki nekuda kwemaguchu aya andainge ndichinwa. Panguva imwe chete ndaikwanisa kutoona kutoti ndaiva nevarume 5 kana kuti 6 vandainge ndichidanana navo, because mukoma kana kuri kunzi ndikanzi varume vandakadanana navo ngavaite line up, I think vanokwanisa kungozadza bhazi vari vose varume vacho vandakasangana navo. Apa ndiri kutaura vanhu vekuti ndakangodanana navo kubva ndiri kuma 15 years kusvika pari zvino ndichizopinda mumarriage. So mukoma pane pandakazobatira pamuviri ndokubva ndazama kubvisa nhumbu iya. This time around ndainge ndava muform 4. Nhumbu iya yakabva yaramba kutobva zvamuchose. Ndiye mwana wangu uyo wandiinaye. Zvadaro mukoma ndakazongoramba ndozongosangana nevarume
vakasiyana pabonde. And kana ndichiverenga nhumbu dzandakabvisa mukoma, I think kuti dzinofanira kuti dzinge dzichisvika kuma10, then dzimwewo dzainge dzichingobvawo naturally, but dzandakabvisa inini mbune it is somewhere kuma8 kuma10 ikoko. Ndakazoti ndati yarukei ndazivawo kuti kune chinhu chinonzi family planning, ndokubva ndazotanga kunwawo nekunobayiwa madhepo, because ndakaona kuti ndinge ndichiisa riri jadel munhu kana uchidanana naye anokwanisa kuzotongosuspekta kuti une jadel. Saka inini ndainge ndichitongoda kutongorovera bhora rangu pasi kuti munhu ndikadanana naye neniwo ndinenge ndichitoita sekunge ndikutoda kutomuzvarira, because varume vazhinji nezera rangu vaiti kana ndava kudanana navo paya vobva vatanga kuti ndizvarire mwana ndinokwanisa kukuchengeta. Saka ndaingonyepedzerawo ndichingozviita mwana yeti ndainge nditori pfungwa dzemunhu mukuru. Pose pekuti murume anenge achirara newe ndiwe unenge uchitomuudza kutoti dedi ngatiite mwana kani, ngatiite mwana tose, but uchitoziva kutoti wakatobayirira dhepo zvako, hakuna kana mwana anouya. Ndakazoti ndati raramei mukoma, ndo pandakabva ndazosangana neuyo akazova murume wangu. Takangosanganawo pasocial media, ndokubva azouya akabva azondibvisira tsvakirai kuno, ndopa akabva azondimanikidza kuti handingambokusii apa ndabvisa tsvakirai kuno mukadzi ndobva ndamusiya, hazviiti. Saka totodzokera tose kuSouth Africa. Kana nayewo anogara achingozvibhiga achiti ndakazviwanira chidoko changu, but chaasingazivi ndechekuti varume vacho vakasangana nechidoko chake mukoma, zvinhu zvinonyadzisa. Kana ndikazvifunga so dzimwe nguva ndinotonzwa ndichizvinyarira kuti saka vanhu vandakadanana navo vanenge vanotodarika kuma50 kana kutodarikidzira, because vakawandisisa. Ende vazhinji vacho mukoma ndichiri kutovarangarira nemazita. One day ndikawana mukana ndichatsvaka chibhuku ndobva ndatanga kuvadoma nemazita, ndimbonyatsokuona kuti ndakadanana zvekare nekurara nevarume vangani. Nawo chazoita kuti ndinge ndichizouyawo pano mukoma ndechekuti ndanga ndichikumbirawo imwe recipe. Pane recipe iya yamakambotaura nezvayo mukabva mati kune chimwe app so chekuti unokwanisa kupota uchitarisa mazuva ako ekuti unokwanisa kuzokasika wabatira pamuviri. Ndiri kukumbirawo zita rechiapp ichocho zvekare nemaremedies acho iwawo amakambotaura nezvawo kuma episodes adarika awo. Zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Ndakatombojoina magroups akasiyana ndichizamawo kubatsirwa. Handizivi kana kune vanhu vanoziva magroup aya anonzi magroup amai Troy. And ndakatora marecipes ose, but still mukoma zvekuti ndinge ndichibatira pamuviri zviri kuramba. Apa ndiri kutya kuti chiprofita chiya chandakaudzwa chekuti ndaona pamberi penyu madzimai pakaitwa zvitutu zvevana. Vana ava vari kurakidza kuti vana venyu, but vana ava vakafa. Saka ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda vana ivavo ndo vari kubloka kuti ndisakwanisa kuzobatira pamuviri zvekare, nekuda kwekuti ndakambobvisa nhumbu dzakati wandei. Ndanzwa nekusecha paGoogle mukoma, ndichingosecha ndichiti is it true kuti kana wakambobvisa pamuviri kumashure uko unokwanisa kuzotadza kubatira pamuviri zvekare. Ndatambudzika nekushushikana nepfungwa, because right now Mwari masekero acho avakazondiita vakabva vazondipa the perfect man. Murume wangu mukoma ari perfect in all ways. Chinhu chiri kungoshota ndechekuti inini on my side ndinge ndichingomupawo mwana, so that marriage yedu ikwanisewo kuva that bond. Iye pari zvino haasati aita dambudziko neni kusazoziva kana achingozvidya mupfungwa kuti why zvemwana zviri kuramba.
please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Kana kuine vanhu vanoziva kwekuti ndinokwanisa kubatsirikana, ndapindwa kunyange nepfungwa dzekuti kana murume mari ndinokwanisa kumutorera ndotsvaka hangu vanorombesa, ndorombera hangu kuti ndinge ndichingomuzvarira mwana, because marriage iyi kana ikagara yaparara mukoma, handifungi kuti kweupenyu hwangu hwose ndichakwanisa kuzowana murume ari perfect just the way my husband is perfect. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi ndichapedzera ndabira murume mari, ndobva ndatsvaka vanhu vekuti vanokwanisa kundirombesa, but ndinorombera zvangu mwana kuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana. Hey, pakaipa. Ndakavabvunza kuti saka makabvisa nhumbu dzinokwana idzokuita ngani, tikanzi dzandichiri kurangarira ndakabvisa nhumbu dzinokwana kuita 10, not knowingwo dzimwewo dzakangobvawo naturally. Kuvarume zvikanzi varume mukoma, varume vacho vakawandisa, ende ruzhinji rwacho ndinotovaziva nemazita avo, ende vazhinji vacho vanzvadzi vedu vari kuti vachitoripo pamafriendship list avo kuFacebook. Saka vanzvadzi vedu zvinotoreva kutoti each and every update yavanoita, zvikomba zvavo zviya zvekudhara zvinenge zvichitoona each and every movement. Please let us try to guide mwanasikana uyu in the comment section. Kana kuinewo vanoziva marecipes ekuti anokwanisa kushandisa, akwanisa kukubatira pamuviri sezvaataura, please uyai kuinbox kwangu.